Ini ndinonzi Kezina Patidzai. Nyaya iripo ndeyekuti ini ndakakuvara gumbo, ndakatsvedza ndichienda kumunda. Pandakatsvedza pachena chena pasina kana chinhu chiripo chokuti chakambondiguna kana dombo randakaguma hapana. Ndakatsvedza ndikadonha zvakanaka, asi gumbo rangu ndakarinzwa kurira kunge huni iri kutyorwa, kuri kutyoka. Nguva iyoyo kuti ndichisumuka nditsike zvakabva zvaramba, gumbo rakabva ratanga kuzvimba. Ndikazobatsirwawo nemumwe aidarika nepandakapfuura napo achiendawo kumunda. Ndiye akandibereka akanditakura kunondisa murodhi inopfuura nemota. Ndichibva ndatakurwa kuenda kuchipatara cheBhindura. Ndaenda kuBhindura ndakasvika ndikanzi ndikatorwa x-ray. X-ray ikati gumbo ratyoka. Hatikwanisi kuti tigadzire gumbo renyu, rinotoda madhoktors anoona nezvemabhonzo. Ndakagara 2 days ndirimo muBhindura hospital. Ndichibva ndaburiswa ndaiswa chibackslab chokugama mabhonzo. Ndikanzi mozodzoka musi wandakanga ndataurirwa ndidzoke ndizoona dhokta wemabhonzo. Ndikadzoka musi iwoyo asi handina kukwanisa kusangana nadhokta. Ndichinzi haana kuuya, ndikadzorerwa kumba. Wanga uri musi wandakakuvara wanga uri musi wa19 December. Ndikazobatsirwa ndakagara kwemwedzi miviri ndiri kumba ndisati ndawana kubatsirwa. Ndikazoudzwawo nevamwe kunzi endai kuKaranda munobatsirwa. Ndopandakazotsvagirwa mari nahanzvadzi dzangu. Murume wangu anga asingashandi akagara. Hanzvadzi dzangu dzikatsvaga mari ndikaenda kuKaranda ndikanobatsirwa ikoko. Ndaenda kuKaranda ndichisvika ikoko vakabva vanditi ivo dhokta anoita nezvemabhonzo haasi pano, ari kuHarare. Mozodzoka ndanga ndaenda muna January, mozodzoka muna February, musi wa11 February. Ndadzokera musi wa11 February ndo musi wandakasvika vakanditi ivo mangwana wamusi wa12 ndo pamuri kuenda kutheatre kunogadzirwa gumbo renyu. Ndaenda kutheatre ndanzi mangwana ndo pamuri kugadzirwa. Mangwana acho handina kugadzirwa. Vakabva vanditi ivo hazvichaita kuti mugadzirwe nhasi. Ndobva ndazogadzirwa mangwana acho iwayo ndiri mutheatre imomo. Ndakaenderwa nemagetsi ndiri pakati pokuti ndibetserwe gumbo rangu. Dhokta aindigadzira gumbo iroro munhu anonamata. Akatanga kunamata ini ndiri pakati pokuti ndigadzirwe, kuti vashandi vake vachigadzirisa mushini yavo kuti vatore majenareta abatanidze kuti magetsi aiti. Zvichibva zvaita ndibva ndagadzirwa. Ndakaiswa simbi mugumbo. Ndadzoka kunoko ndobva vanditi ivo ndakazodzoka ndaiswa plasta. Ndakagara kuKaranda kwesvondo rese ndiriko. Vakaisa simbi ndobva vamirira kuti ringe rinoti porei ndobva ndazoiswa plasta. Ndaiswa plasta bva vandiudza kuti chiendai kumba. Maenda kumba mondopota muchiritsikisa mukanzwa ranyanya modi mombomira nichifamba. Ndaifamba nemakirashi ari 2. Pandaifamba nemakirashi ari 2 kudaro vakanditi ivo mukanzwa zvichinge zviri kutiwo munosiya motora rimwe kirashi 1 momboita ne1. Ndobva ndakufamba nekirashi 1 riya. Asi peni yachona yanga isinganyatsoite zvakanaka. Ndikanzi nevamwe dai mamboedzawo kuti muende kunobatsirwa. Ndaingozvitora sezvinhu zvisina basa ndichingoramba ndichifamba ndakadaro asi ndichinzwa kuti ndinorwadziwa. Zvadaro ndazoona kuti zvinhu zvinenge zviri kunyanya kuramba zvichienderera. Ndakuchiti musana wanga wakundirwadza ndisingakwanisi kana kuti ndinotakura chinhu kana kutsiga chinhu pamusoro ndandisingakwanisi, kana kuti nditi ndinorembedza chinhu nesaidhi randakakuvara iro ndandisingakwanisi.
ndobva ndanzi nevamwe pana madzibaba vakauya vari pagomo apa paSafa, madii kumboenda ipapo mambonobetserwa. Ndikati manje seniwo manje ndandine chechi yandaiendawo ndikuona kuti manje zvinoita here. Vamwe vakati manje mukaramba makagara hazvibude, pamwe hamuzoti chii, pamwe zvinogona kunge zviri zvechivanhu zvakangoitwawo, endai munodii munobetserwa. Ndobva tataurirana nemurume wangu, ndobva tati ngatiendei. Ndobva tangouya, ndakauya ndirini ndega nemwana wangu. Ndobva tasvika, ndobva zvanzi mauya nani, ndikati ndauya nemwana. Baba vari kupi? Ndikati baba vasara. Zvikanzi endai munotora varume venyu. Ndobva tauya, ndaenda kunovatora, bva tauya tese. Ndobva vatsanangura baba. Hatina kumbovaudza kuti tauya nekuda kwei, but ivo vega ndo vakatanga kutitsanangurira kuti zvakamira zvakadai zvakadai. Saka isusu manje ndokubva tanzwisisa sematsanangurira avakanga vaita. Zvimwe zvavakatsanangura zvazvo zvekuti chii zvamakanzwisisa? Vakatsanangura vachiti ivo pagumbo renyu iri kukuvara kwamakaita, makaita zvoku makashereketerwa. Pane munhu akanotora mushonga wokuzvigure akauya akakugadzirai gumbo renyu, ndo makuvarira amakaita. Saka ini ndoda kuti ndikubatsirei, ndikugadzirirei nyaya yenyu ipere. Ndokubva tashingirirawo, asi takambowanika kunetseka kuti zveshuwa zvinobudirira here, asi nekuburikidza nokuteerera nokunzwisisa matsananguriro avaiita. Zveshuwa izvozvizvi ndinogona kutofamba kubva pano kana kuenda kuHarare ndisina kana crash. Pamwe ndinotorikanganwa kuti ndinofamba necrash, ndotosisa zvokufunga pamwe ndatoapo kuti kucrash rangu riya ndakutofamba, kutotakurawo chinhu pamusoro ndakutotsiga, kurembedzawo ndakutorembedza, kana kubereka mwana kumusana ndinotobereka. Makaitwa sei pavakanga vakutsanangurirai nyaya yekupedza zvakaitwa nemushonga unokasanganiswa nezvezviguro? Vakabva vatiti ivo tsvagai, vakati pane munamati yavakati titsvage. Ndobva tatsvaga munamati iye, ndobva vatigadzirira. Vagadzira munamati iye, ndobva tashandisa sematsananguriro avakatiita. Nemunamati yavakati vaitipa kuti timwe, tichimwa tichinyatsonzwa kuti zveshuwa iko zvino zvinhu zviri kuita sei, zviri kutarama. Ende ndichinyatsonzwa kuti miri wangu iko zvino uri kusimba. Hapana kana pandinombonzwa kuti apa ndo panorwadza, hapana. Uku peni yegumbo ndinongonzwa kuti pane chakaiswa, pane chiripo, zvokuti ini ndinoziva kuti pane simbi ndo iripo. Kwete kuti ndinzwe kuti peni yekuti ndinorwadziwa kana kuti riri kuzodii, handina chandinonzwa. Tinotenda todzoka kwamuri tichinzwa zvimwe. Baba, ndimi makanga muine murwere pakubva panguva yavakasangana nedambudziko iri? Ichokwadi, handichadi kurebesa, asi chandinoda tinoda kutangira pana madzibaba Petros. Ini ndakanga ndiri kubasa zvangu nefoni yangu, ndikavaona paYouTube vachibatsira mumwe mukadzi akanga aine dhimoni roufeve. Vakamuudza kuti wewe une shayo rechihure, iye akaramba. Vakaitawo zvavakamuita, akabva asumuka akaenda enderera pane umwe murume anga akangozvigarirawo zvake. Ndo pandakaona kuti murume ane simba raMwari. Ndokubva ndauyawo, ndasvikawo kumba kwangu ndikanzwawo mai vachitaura kuti kuna madzibaba Petros vari kugomo. Ini ndo pandakazotiwo iri Sande ndikabva ndaenda kuchechi kwandaipinda, ndikati hama dzangu ndoda kumbofambawo nemudzimai wangu. Gumbo raramba richizvimba. Joyi kumba kwangu hakuna nokuti mumwe wangu ari kurwadziwa. Ende shuwa tauya kunoku, zuva ratauya iroro ndakaona ruoko rwaMwari. Mudzimai wangu ndikaona gumbo richiserera. Kusvikira nazvinezvi mumba medu tiri kufara. Kana kufamba haafambi zvake zvokuti anofamba nhano dzokuti semunhu ane simbi mumakumbo, asi ndiri kuona kuti gumbo rake harisi kuzvimba, munhu akatopora. Izvozvo ndo zvandinongotenderera nazvo Mwari, kuti Mwari
kuporesera mudzimai wangu. Pari zvino ari kufamba zvakanaka. Mumba medu taane joy zvakanyanya. Izvozvo ndo zvandinotendera madzibaba Petros. Kana kuine ane dambudziko rakadaro, azvirambidzwe, ende vanhu vazhinji vaitaura kuti vari kubhadharisa. Handisati ari kubhadhara. Asi wega nezvaunenge waitirwa ndiwo unozotenda. Ndo zvandiri kungotaura chete. Tinotenda mashoko enyu ekutenda amai nebasa rakaitwa naMwari. Aini ndinotenda kuti mudzimu unoyera wakaita basa pandiri nokuti ndiri kufamba ende mumba medu tingori nemufaro. Kana mubhedroom mangu chaimo izvi ndiri kuzvitaura handinyari. Tiri kufara nokuti mumwe wangu anga asingafari nokuda kwokuti ini ndairwadziwa hakuna zvandaikwanisiwo kuita. Asi apa ndiri kutofara nokuti aiwa hatina kana chokuti tinopomera. Kana kune mumwe ane dambudziko ranga randiwirawo iro riri, ndaikumbirisa kuti uya kune mudzimu unoyera, dambudziko rako rinoita sei, rinopera, hakuna chinorambika. Vazhinji vari kunyengerwa nokunzi anozoda mari, anozodii. Isu takauyako hatina chatakamboona nokuti iwe wega nokubatsirwa kwako nokugutsikana kwako ndokunokupa kutenda kwako. Hapana chinhu chokuti unodyirwa mari yako. Tinotenda. Tikanzokere kuna baba kekupedzisira ndakudzorerai kumashure zvakare. Kubva pamave kunamata namadzibaba Petros, Ichokwadi. Pane vamwe here vamuri kuona vachiuya kuzobatsirwa vari kuuya vaine matambudziko, uye ndeapi matambudziko muchidimbu? Ini ndinotondera pandakauya kunuku. Ndakaona mudzimai wokushamba aiuya aiburukira pasavha. Obva pasavha akaberekwa nemurume wake kusvikira pari kuitirwa masowe. But pachinguwana chaakauya ichocho ndakamuona akudzoka achifamba ega. Nokutenda aitirwa zvakanaka. Ndo zvandakaona ipapo. Ndingati zvakawanda zvandiri kuona zviri kuitirwa vanhu. Pandakasvika ndakaona paine mwana ainzi aita weti yeurwa, but akauya right, akazodzokera kumba kwake right. Saka hazvizhinji zvandinogona kutsanangura, but wedzerai zvimwe zviviri kuitira kuti bato kune varume. Mumwe murume akauya achinzwa musana asingatogoni kumira, asi akanzi mhanya kusvikira pamunda wachihure apo udzoke. Paakadzoka akabvunziwa kuti uri kunzwa sei, akati baba mukuita kunge ndima makandiroya, musana wapora. Ende zveshuwa akabva adzokera achifara. The following day akadzoka kuti uri kunzwa sei, akadzokora zvimwe chete kuti musana wangu wapora. Kekupedzisira chimwe chamakaona futi chiratidzo chinoratidza kuti panapa pane simba raMwari. Ini simba raMwari ndakaona kuti ukazvipa kuna Mwari panzvimbo yaunenge wasvika, Mwari anokuitira chishuwo chako chemwoyo wako. Isusu patinobva kudzimba dzedu tinobva takaremerwa, asi paunongosvika panzvimbo kati Mwari handidi kudzoka ndakadaro, zveshuwa zvinoitika zvaunenge wataura. Nokuti nemunhu mutumwa waMwari aripo anokuita kuti zvimurerukire aite basa rake zvakasununguka. Chinodiwa kugamuchira zvinenge zvichidzidziswa. Tatenda. Tinotenda kunze kuti kana pane zvimwe. Ndaida ngowedzera kuti kune vamwe vari kuuya vachiti takadzimbwa kumabasa, basa richitonzi basa rapera, vachisvika vachiitirwa munamato. Pamwe ivo vanotomboramba kuti zvinombuda izvozvi, vachingonzi ndatidzokera kubasa. Ongopiwa munamato dzokera kubasa izvozvi. Achidzokera mangwana ari kutodzoka achitaura kuti baba ndatowe kuenda kubasa. Saka zvese izvozvo tiri kuzviona kuti mudzimu unoyera uri kuita basa. Aiwa, maita basa baba namai Patidzai, handizvo? Zvakanaka baba. Tinotenda. Tinotenda.